Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nhasi ndine nyaya yakandaka kubatirai iri kunzi President Emmerson Mnangagwa is back home after attending the inauguration of his counterpart President Cyril Ramaphosa in South Africa. Vanga vamboenda ikoko pachinogadzwa vaRamaphosa kuSouth Africa kwakuchitwa inauguration. That guy akawina neburire tsono zvemapopota mese but munongozoti nyaya dzemajority dzekusouth Africa yemuparliament. South Africa is a different country asiyana neZimbabwe kuti kunoko munongoramba muchingotanga inenge one party state chinche mapolitical party kana maopposition ekuSouth Africa vakamira zvakanyanya. Saka ANC apa majority yakarohwa yemuparliament ndozvo zvakaitika nguva yese. Saka vaRamaphosa zvavo pamavhotsi avo ivo ekuti vange varivo mukuru wenyika anga ari pamberi mbijana vachizoteeranawo nana DS chidaiso but ma-MP avo mazhinji akaluza kureva kuti vakatodzokera nofudza mbudzi. So ndo kweshe kuri kubviwa naPresident Emmerson Mnangagwa vachinokurukutedza nekugadza nekuwitinesa inauguration yaCyril Ramaphosa kuSouth Africa.